Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: murume wangu haatozvizivi kuti pandainge ndichiri kuchikoro ndaiva munhu uya wekuti ndainge ndiine musikanzwa wainge usingaiti. So zvakaitika mukoma nacho ndezvekudai so: ndichiri kuchikoro ndaiva nevamwe baba avo vandainge ndichidanana navo ndichizonosangana nemurume wangu, but mukoma I don't know kuti ndakagona here zvandakaita kana kuti ndakakanganisa, because ndakazopabvisa pamuviri pacho nekuti ndenge ndisingachazivi manje kuti pamuviri apa painge pari pemudhara wandaidanana naye here webenzi kana kuti pemwana wacho kana kuti pemurume wangu, because vose ndainge ndichirara navo. Ndakatanga kudanana nedhara rangu iri mukoma, takatochovha for almost 2 years. Then ndakazotanga kudanana nemwana wacho achinditi iwewe auoni kuti zvinhu zvari kuita zvinonyadzisa kudanana nemudhara chembera kudaro, zviri nani kuti unge uchidanana neni. Ndokubva ndamubvuma paya, but handina kuzoramba baba vake because vainge vachindipa mari. Saka ndaingomudza kuti ndichazovaramba but ndainge ndichivada. So mukoma nacho ndipo pandakachizosangana manje neuyo akazova murume wangu. Takati tasangana kudaro ndokubva tatanga futi kurara tose, ndikabva ndazoona kuti ndainge ndiine pamuviri. Saka handizivi mukoma nacho because zvandaita ndaiti makuseni ndoenda ndonoona mudhara wangu, masikati pamwe ndaiti neboyfriend, then manheru pamwe ndinenge ndiine mwana wamudhara uya. So I don't even know kuti nhumbu iyoyo yange imbori nhumbu yani. Yakati yabata nhumbu mukoma, ndopandakabva ndazoti zvainge zviri nani hazvo kuti ndige ndichingobvisa pamuviri. Ndokubva ndazotaurawo neimwe friend yangu uyo wandaiziva kuti ndiye ainge aine musikanzwa pamafriends angu ose. Akabva azondiudza kuti iyewo ainge akatobvawo mukubvisa nhumbu uye ainge akabatsirwawo nevamwewo gogo vainge vachigara kuma-areas ekwedu. Ndokubva taenda kwakwe ndikabva ndazopiwa mishonga yainge ichivava, ndokubvisa kwandakatoita nhumbu mukoma nashi. Mushure mekunge ndabvisa nhumbu ndikabva ndachizotanga manje kugara neuyo akazova murume wangu. So mukoma nashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Like ndinongoramba ndiine this guilt feeling kuti zvandakaita ndakagona here kana kuti ndakakanganisa. Please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Nai vanzvadzi, ko kana munhu akauraya munhu angabvunza here kuti ndakagona here kana kuti ndakakanganisa? I think kuti ipapo you need to be honest with yourself. Kutobvisa nhumbu, abortion, kutori kutouraya, because the life that will be growing inside of your womb, it does not belong to you, it belongs to God. Even your life does not belong to you, it belongs to God. So hautomborina kodzero yekuti unge uchitozviuraya. What more the baby that will be growing inside your womb? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makasimba here vahanzvadzi, please post for me my story. Takaberekwa tiri 2 girls, inini nasisi vangu vahombe kwandiri. Baba vakashaya tichiri vadiki, saka takakura tichigara naamai. Zvichitaurwa zvinonzi mukunoshayika kwakaita baba vakashaya vava kurasika njere. Hanzi vaiti makagara kudai vobva vatanga kurotomoka kuti onai vanhu avo vari kuuya kuzonditora. I was very young zvokuti hapana zvandino-remember, but my sister ainge atoti kurei. Sisi vangu vakazoroorwa vakaita mwana wavo musikana, asi havana kumbogara nguva refu mumarriage. Hanzi murume aiti mukadzi haangambotanga nekuzvara mwana mukomana, ndiyo reason yacho yavakarambirwa nemurume. Vakati varambiwa nemurume, inini pandainge ndava teenager ndichiri kuhigh school, ndakanonoka kuita period unlike vamwe vandaitamba navo. Pandakazotanga kuenda kunguva, ndakatanga kuita ma-strange dreams. Ndaiti ndikarara ndairota ndichiita bonde nemurume everyday, but ndaingoti zvimwe kuda kukura, sezvo vamwe vaingoti ndizvo zvazvinoita, zvinouya nekukura, but zvinozosvikawo pakupera. Zvinhu izvi zvakaitika nguva refu, ndikazosvika pakuudza amai
Ndakati ndaudza amai vakabatikana nazvo, vakandibvunza kuti konei warega kutaura pose apa. Amai vakazoti ndiro dambudziko raiitawo sisi vako, asi iye ainge atanga kuenda kunguva achiri ne10 years, zvichireva kuti aitova ari kuprimary panguva yacho iyoyo paakatanga kutevera. Hanzi iye zvake zvainge zviri traumatizing nekuti iye aiona vatori baba vairara navo ivo sisi. Vanotiwo mukutanga kwazvo zvakaitika nguva refu akanyarara, asi paakazoona sekunge zvainge zvanyanyisa ndipo paakazotaura. Aitya kutaura munhu wacho waairota, ndizvo zvaimudzosera kumashure kuti akasike kubuda pachena. Amai vakandiudza kuti pavakaudzwa pekutanga havana kuzvitora serious, vaingoti achiri mwana mudiki, anozivei hake, especially nenyaya dzebonde. Vakasvika pakuroorwa, riri dambudziko raivanetsa sisi, vachingozvibvunza kuti zvichapera rini. Pavakazorambwa amai ndipo pavakazoti bengeyo vakutaurirwa zvavakamboudzwa kudhara, vachizovabvunza kuti ndibaba chete here vavanoona kuhope, vachizopindura kuti vanopota vachirota vachiita bondezve nema-ex-boyfriends avo, kana kuri kuti vanenge vasiri baba vanenge vauya kuhope. Hakusi kuti zvinhu izvi pazvinoitika panenge pajambwa kana zuva rimwe chete, but zvinhu zvinotoitika every day. Takatanga kuendawo kumachechi, but taiprofitiwa kunzi tine varume but tiri kuhura sei. Tese taingotarisana nekushamisika kuti chava chiizve chiri kutaurwa apa. Muprofita iyeye ndiye aiva munhu wekutanga kutibatsira. Paakataura izvozvo haana kuzoenderera mberi, akangoti gadzirisai hondo hwenyu. Hatina kuzodzokera futi kwaari, takabva tatanga kutsvaka kumwe. Takati tawana pamwe painamatwa, tikati regai timboedzawo tione kuti zvichazofamba sei. Mukomana achikunze uku kwazara fake dzega dzega. Munhu kuprofita mwana wasisi vangu kuti mwana uyu akamborwara zvekuda kufa kauyu. Kwaaniko mukoma haana kana kumbobvira arwara uyu. Hapana hapo akadaira, apedza kutaura dondo ava kutoti anoda $50 kana ndimiwo. Kuprofitwa fake wobva wabhadhariswa. Mukoma inini ndinoona kunge kana munhu aita dambudziko angogara aenda hake kun'anga, ndiyo finary chaiyo. Kugohwesa pena pagedhi pasina kipa, zvisinei mari hatina kuramba kubhadhara hedu, asi dambudziko tainge tichiri naro. Takambogara kuda kusvika gore rose tisati tafamba. Amai vakazoti votanga kurasika njikere sezvainge zvava kuita baba, ndipo patakazotanga kuita serious manje ipapo. This time takangobvumirana kuti apa kuenda kun'anga direct pasina kufunga katu ndozvainge zviri nani. Patakasvikako amai vakangosvipirwa kufesi nasekuru vacho tisati tatombopinda mumba yematare. Vakarezuka vachiita sevabatwa nedzungu tichibva tavagama kuti vasadonhera pasi. Takapinda muimba yematare tikabva tagarazve about 30 minutes makanyararwa amai vasati vamuka. Sekuru vakazotanga kupisa mishonga yavo, ndipo pakazomuka amai ndipo pavakabva vachizotanga kutaura. Sekuru vaya vakabva vachizoti ndinozviziva kuti hamuna mari, asi ndichakubatsirai. Vakafungaidzazve mumwe mishonga mumba imomo. Ipapo ndipo pandakatanga kuita sendairota ndichiona sekuru, hanzvadzi yamai vangu, kuromba kwese kwayakaita kuMalawi nekuzodeketerera mazita edu, inini nani sisi pamhiko dzavo vachizotaura kuti ndichavashandisa, asi kana ndasvika pavari ngavaone baba vavo vachitotsinidzira kuti zvipo zvehanzvadzi yavo ava ndiamai vangu vaitaurwa. Zvese zvipo zvavo nemurume wavo zvichauya kwavari, uye tese tichafa zviri abnormal, tese tisina kana chinhu. Vision iyapa yainge yava kunopera, ndipo pandakatanga kuita sendiri kuona chiutsi kumberi zvichibva zvadzima. Pese pandaiita sendiri kurota apa, vision yandaiona ndiyo same vision yaionekwawo nasisi naamai vangu. Chiutsi chiya chichizopera, sekuru ndipo pavakatanga kutaura kuti mazviona kava zukuru, ndiro girazi rangu iroro.
vakatsinhira vakati, dambudziko renyu ndariona, musati mapinda mumba muno ndanga ndatoriona, asi kupera kwaro hunge munhu ari kurikonzera mapinda muvhu, nekuti kurarama kwake ndiko kuenderera mberi kwedambudziko renyu. Amai vakangoti, itai zvinake sekuru. N'anga iya ndipo payakaburitsa bakatwa rainge rakasungwa nemucheka mutsvuku, vakati, mese huyai muribate. Takabva tanzi bayai mumvura, mainge muine zvinhu zvaiita kunge matombo, asi zvakapfava sechingwa, zvokuti banga raitobaya richibudira kuseri. Takanzi chiendai zvenyu zvaita, asi muzondirangarirawo. Mwedzi wakati uchinopera, tikanzwa kuti sekuru vainge vaonekwa vakafa muimba yavo yekurara. Mukunoongororwa madoctors akati vakaita severe stroke, vakabva vatofa. Tichingonobva kuvaviga, sisi vakabva vafonirwa nemurume wekuvaramba achiti ainge achivada back. Ivowo sisi havana kana kumboramba, ndokubva vatodzokerana. Ndava negore ndaroorwa kutobvisirwa chaiko, asi amai ndivo vakadya havo mari yose, sezvo hama dzababa dzainge dzapera kudona. Sekuru vaya takazotengera mbudzi 3, asi tiri kuronga kuzotenga iri mombe kana ndichinge ndazozivisawo murume wangu nyaya yacho. Tumiraiwo nyaya yangu padare mukoma. Manje handizivi kuti zvandakambobatsirwa nen'anga kuzotanga kuita zvekuenda kuchechi zvinozobuda here, kunyanya-nyanya neavo vakambondiprofita zvisipo. Mwoyo wangu unobva waenda kure. Mundikandewo kugurupu remaprayer request kana zvichiita zvimwe kuda, ndingabatsirika nawo zvishoma nezvishoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Vanzi takangonzi bayai mumvura umo. Hanzi maiva nezvimwe zvinhu zvainge zvirimo zvainge zvakapfava zvichiita kunge hanzi chingwa. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndikudawo advice mukoma. Kana muchikwanisa kundibatsira ndingafara chaizvo, because zvava kutoda kutoitika, pane zviri kuda kuitika mukoma. Ndinokwanisa kuzototanga kutodanana nevamwe pastor, vamufundisi vekuchechi kwedu. Saka vamufundisi ava mukoma vakanditi unge uchizoya kumba for ma1-on-1. Ndikabva ndati zvakanakai, ndokubva ndazoenda kumba kwavo for ma1-on-1. Ndakati ndasvika kwekuya ndokubva ndatoona kutoti tainge tingori tega pamba pavo. Mai mufundisi kune kwavainge vaenda mukuzonotaura mukoma nashi, ndipo apo pavakabva vachizosimuka. Vakasimuka mukoma ndokubva vauya vakabva vati ndoda kukunamatira, but vainge vakandihaga. Neniwo ndikabva ndatotanga kutokecha mafeelings paya, but ndakabva ndazosimuka ndokubva ndaoneka. Kubva ipapo kusvika pari zvinozvi tinotaura zvedu pamafoni apa mukoma, zviya zvekuti I do not want to push him away. Kana ivo semunhurume vari kutozviona kutoti munhu uyu does not want to push me away. Saka vari kunditi pane zvinoitika pauri, uye zvekare ndikuda kuti ndinge ndichikubatsira. Hanzi ndine madhimoni ari pandiri, saka vanoda kundipa maholy prayers kuburikidza nekurara neni. Hanzi kurara kwavachazoita neni ndokuchaita kuti ndinge ndichizogarwa nemweya mutsvene sezvakaita mai Maria. Hanzi pavakagarwa nemweya mutsvene madhimoni ose akabva abuda mavari, in which I don't understand now kuti ibhaibheri ripi ravari kutaura nezvaro. Mukoma please ndibetsereiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ndo inonzi blasphemy kaidzi. Ndo blasphemy iyo yamuri kuita navamufundisi venyu, zvamuri kutaura hazviko. Kana muchida kungaita henyu zvekuti mune muchingorara mose, chingorarai mose pasina kuzopinza mweya mukati, mweya mutsvene mukati. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, uye zvekare ndine makore 37 years kuberekwa. Ndine mushonga uyu wandakapiwa nababa vangu. Mushonga uyu unonditambudza mukoma, uye zvekare
ndiwo unotondikontrola. Gore roga roga mukoma paya pekuti vanhu vanenge vava kutanga kurima, ndinotofanira kutoti ndike ndichitodzoka kubva kuJoni ndobva ndauya kunoko kuZimu ndobva ndatombogara, in which mukoma I don't have any progress because ndinongoti kana ndikashanda Murungu kana ndikamuudza kuti ndava kuda kumboenda kumusha anondibvunza kuti uchaenda kumusha for how many weeks, ndobva ndamuti 1 week, but ndinozogara kuno kuZimu kusvika vanhu vapedza kurima. Mushonga uyu wandakasiyirwa nababa vangu, iwo mushonga wacho unoshanda sezvizvi paya pekuti vanhu vanenge vaswera kana muswere wese wezuva vachirima, usiku hwacho ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda mumunda mavo ndobva ndakurura nhumbi dzangu ndobva ndamwaya mushonga ndobva ndazoenda pamunda wedu ndobva ndakurura zvekare nhumbi dzangu ndobva ndazosiya ndaita tsvina ndobva ndachizomwaya mushonga pamusoro petsvina iya yandinenge ndaita. Mwenzi izvi zvinoita kuti kwedu kumunda kunge kuchizova negoho rakanaka. Ende mukoma Nashe zvinhu izvi ndakazvidzidziswa nababa vangu. Zvino I do not have any peace at all. Ndava kuda kuurasa mushonga uyu. Ndine kabhotoro ako kandakapiwa kandinogara ndiinako at all the times. Ndakatomboudza umwe muprofita kuno kuPretoria akandibetsera. Saka muprofita uyu mushure mekunge andibetsera kabhotoro kaike mukoma Nashe akazotoita kekutouya nako kwandiri akabva anditi, iyi mother, torai zvinhu zvenyu, because iye ainge achiti kwose kwaainge oenda ainge ava kungoona kuti kabhotoro aka ainge ava kungogara ainako at all the times, asingazivi kuti kainge kachibva nepi, yet isusu tainge takaenda kumvura tikanokarasa kabhotoro aka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.